vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo mukoma ndauyawo pano kuti ndinge ndichizokuudzaiwo nyaya iyo inoitika mumhuri medu zvekare tichitotsvakawo rubatsiro. Saka sekuru vangu ivo vakati vakauraya munhu uyo ainge asina mhosva kuHondo. Saka ngozi yake mukadzi iyeye nengozi yemwana wake, because ivo vanoti vakauraya mukadzi wacho iyeye nekacheche kake at that time. So ngozi idzodzo ndo dziri kunetsa mumhuri medu, especially ngozi yekacheche kacho, because iko akatauri kanenge kachingochema chete. Saka mukadzi uyo at least iye akati tiri kufanira kuti tinge tichinotsvaka hama dzake, then iye akabva azotiomesera. Mukoma akatiomesera because iye akati anoda mombe dzinokwana idzo kuita 100. Zvino mukoma, mombe dzinokwana kuita 100 tinodziwana kupi? Seni zvangu ininiwo ndinotongoshandawo samaid muno munyika yeSouth Africa, but kuti nditi ndinokwanisa kuunganidza mariwo iyoyo yekuti ndinge ndichizobatsiranawo nevamwe vehukama tikwanise kutengawo mombe idzodzo, because iye akati no negotiation, ndikuda mombe dzangu dziri 100, otherwise ndichaparadza dzinza renyu rose. Saka tiri vanhu vekuti tinongogara takabatirawo hana dzedu mumaoko tichingoti zvino achatorwa ndiani, achaurawa nengozi yake mukadzi uyu ndiani. Ivo sekuru pavainge vachiri vapenyu vakatombofamba, sezvo vainge vari muovet, vakatotevedzera mastructures ose kuzonosvika vachitoendawo kumaoffices evanhu vakuru vachaitoona kutoti vatinotoona nanhasi uno kuti vanotodyawo mari dzenyika, but vakatadzawo kubatsira sekuru vangu because sekuru ivo vanoti vakatevedzera mastructure vakazonosvika kumaoffices evanhu vakuru vakakumbirawo kuti vange vachibatsirwa, ende vakabva vataura nyaya yavo, ende vainge vachitoti vamwe vacho uko kwavakaenda vainge vakatoshandidzana navo panguva iyo pavainge vachiri kuHondo, ende vachitofungidzira kuti vainge vachatobatsirwawo navo vanhu vaya, but havana kuzobatsirwa. Sekuru vanoti vakangonzi dzokera kumusha, then through mastructures tichazokubatsira, then tobva tazotenga mombe dziya wobva wazoenda wobva wazonoripa. But sekuru vangu vakasvika pakunofa vasina kubatsirwa. Mukomana sekuru vangu vachizonosvika pakunofa vainge vonzwisa tsitsi, because sekuru vaigara vachirohwa nemukadzi iye, ende vaiti ainge achiita zvokuvatema nematombo. Dzimwe nguva so waitoti kana wakagara nasekuru paya pamunenge maita sekunge munenge marivara, ndo pamaitonzwa sekuru vachitorohwa mbama nengozi iyoyo, ende vaibva vatotanga kutochema. Apa vainge vakura sekuru vakazoti vashayika, ngozi iya ikabva yaita sekunge yainge yazorora. But inini ndakazoti ndauya kuno kuSouth Africa, then pane umwe mwana wehanzvadzi yangu akatoti achitobva kunofudza mombe, ndo paakasangana nemukadzi uyo waakati mukadzi uyo ainge akabereka mwana. Saka kubva zuva iroro mwana wehanzvadzi yangu akabva atotanga kutotadza kutotaura. Takatanga tichafungidzira kuti mwana ainge achizviitisa, but kuzonosvika mwana achizonoshayika, kana kutaura ainge asingagoni. Chainge chichityisa ndechekuti iniwo pandakazodzokera kumusha ndichienda kunomuona, ainge achiti kana wakagara naye aingokaruka avhunduka obva ada kusimuka achida kutiza, but at that time ainge ava kutogara akatoiswa cheni, vanhu vachitya kuti kana akatiza zvimwe kuda tinozotadza kumubata. Saka kuzonosvika achizonofa aingogara akaiswa cheni mumaoko, cheni mumakumbo, then ndokubva azoshayika. Nguva rekuti taifanira kuti tinge tichiti mangwana tiri kumuka tichinomuviga, usiku hwacho tainge tigere mukicheni, then muroora wangu akabva atanga kuchema. Tikatoti ko muroora ko uri kuchemei? Akabva azoti mwana wangu ndamuona achiburitswa atorwa mukofini neumwe mukadzi akabereka mwana. Mukoma vanhu vakabva vangofungidzirawo kuti zvimwe kuda yainge iri pain, but
amai guru vakabva vazosimuka. Saka pavakasimuka vanhu vakabva vati varegedzei vange vachipedza shungu dzavo. Vakabva vazofamba ndokubva vazoenda paya painge paine coffin remwana wavo ndokubva vavhura. Mukoma vakabva vatongofenda. Saka vakati vavhura coffin riya vakatongorisiya rakashama kudaro. Tega takabva tatoona kutoti mukofini umu mainge musina kana chitunha. Ini hangu ndakatya kuti ndinge ndichienda kunodongorera. Mukoma ivo vakazoti vachinomuka ndopatakabva taona zvekare kuti chitunha chemwana chainge chavamo zvekare mukofini. Ndo zvakaitika ipapo, ndo shura rakaitika. Kubva ipapo mumhuri munongofiwa zvisina kana tsarukano, uye kana tikazvitarira isusu vacho vanotonziwo ndivo vanotoshandawo zvimabasa zvinenge zviri nani. Ukatoshandawo samaid unenge watokwanisawo kutobreka the chain of poverty that is in our family. Saka urombo hwekuti kana ukashanda samaid unototenda Mwari, you can just imagine kuti urombo hwakaita sei. Ivo sekuru vasati vashaika, pana vamwe mukoma vedu, hanzvadzi yangu uyo anoti iye nerimwe zuva akadanwa nasekuru vedu ndokubva vati vainge vasarudza iye kuti vange vachimuudza zvose izvo zvakaitika pavainge vari kuHondo, because pose apa vaingoti ndakauraya munhu, but vainge vasingatauri kuti munhu iyeye vakamuuraya sei. So at that time pavakadana mukoma hanzvadzi yangu, ivo bhudhi vanoti sekuru vakati panguva yacho iyoyo vainge vachioperata vari mune imwe area. Saka pane umwe usiku uko pavakanzi vainge vachifanira kuti vange vachipinda muvillage kuti vange vachinoona kuti muvillage imomo mainge musina vatengesi here. Saka hanzi sekuru vedu vakati vapinda muvillage muya vakabva vazotanga vananga kumba kwemukadzi uya uyo wavakazouraya, because ivo vainzi vainge vachitodanana naye mukadzi iyeye. Then vakati vasvika pamba pake ndokubva vaona kuti ainge asipo pamba, vakabva vapinda mubedroom make mukadzi iyeye. Then iye akati achinopinda mubedroom make akabva aona kuti sekuru vangu vainge vakatomumirira. Vakabva vamubvunza kuti ko uri kubvepi, then iye akabva atadza kupindura. Saka mukomanashi vakazoti vonetsana nemukadzi uya hanzi sekuru vedu vakabva vazotora rimwe bvumo iro rainge ririmo mubedroom make imomo ndokubva vamubaya, nekuti iye ainge avaudza kuti iwe unorambireiko uchingondinetsa nekuti unozviziva kuti ndine murume wangu, ko kana kuri kunzi ndanga ndichibva kunoona murume wangu. Ende ivo sekuru hanzi vakati vainge vachitozviziva kuti mazuva acho iwayo murume wemukadzi iye ainge asimo muvillage imomo. Saka nehasha vakabva vazotora bvumo riya vakabva vamubaya. Vakati vamubaya asati afa vakabva vazotora mwana wake uyo waainge adonhedza. Sekuru vakabva vatanga kukika mwana iyeye, vakamukika kusvika achizonofa. Mwana uya akati afa ndokubva vazotora bvumo riya vakabva vachizopedzisa mukadzi uya. Vakati vapedza kumuponda mukadzi uya vakabva vazopisa imba yake ndokubva vatiza vakadzokera kwainge kuine mamwe makomrade avo kubhesi. Koma ndo nyaya iyo yatakaudzwawo nehanzvadzi yangu yakaudzwa nasekuru vedu. Saka ngozi yacho iri kutiomesera, iyo iri kuti iri kuda mombe 100. Zvino nepoverty irimo mudzinza rekwedu, kana mombe 10 hadzingambobudi mukoma. Handidi kukunyeperai, tinotombozama kuti tinge tichifamba kuti ngozi iyi inge ichizorodzwa, but mukomanashi tanzwa nekungodyirwa mari. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu, zvimwe kudawo vakuru venyika vachanzwawo nyaya yangu vakatibatsirawo. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangooma hazvo veduwe, hanzi pari kudiwa mombe dzinokwana idzo kuita 100. Zvino mombe idzodzo dzakawandisa, we cannot even afford mombe 10. Saka tizivi kuti tichabatsirikanawo here kana kuri kunzi mukazopostawo nyaya iyi, but ndozviri kuitikawo kumhuri kwedu izvozvo. Kana kuri kunziwo sekuru vako kana kuti baba kana vaivawo muovet, kana vainewo nyaya dzavakakuudzaiwo dzakaitika kuHondo, muri kwanisa kuuya nenyaya dzenyu mubva mazondiudzawo tobva tazoshayawo pano paplatform. Uye tell me what you think kuti chirongwa ichocho
kana kuri kunzi vanhu vakazouya nenyaya dzavo mungachifarira here chirongwa ichocho chenyaya dzakaitika kuHondo? Tell me what you think in the comment section. Regedzai tibva tienda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai, ndine makore 37 years ekuberekwa. Ndauyawo pano kuti ndinge ndichizoreururawo kuti takagadzirawo hanzvadzi yangu. Hanzvadzi yedu takaigadzira kuti ange achizova rombe nekuti ainge aroora mukadzi uyo watainge tisingadi. Zvakaitika at that time inini hangu ndainge ndakatozvigarira hangu kumba kwangu, then munin'ina wangu akabva azondifonera because munin'ina wangu iye anogara kuJoni uko, zvekare hanzvadzi yangu ndokwainogarawo kuJoni. Saka akazofona achiti shura riri kuno sisi. Ndikabva ndati rimbori shura reiko iroro raita kuti unge uchindifonera pakati peusiku. Ndokubva azondiudza kuti ainge audzwawo nevemakohwa kuti hanzvadzi yedu ainge atora umwe mukadzi, but mukadzi uyu waainge atora ainge achitonzi ainge atori nevana vake vatatu. Tikabva tati zvinoita here izvozvo, even though tsano vagara havo vaine mwana wavo 1. Saka kubva zvandakaudzwa nyaya iyoyo nemunin'ina wangu, ndakabva ndazotanga kunetsana navo tsano. Ndikabva ndati tsano, izvozvo zvamuri kuda kuita isu hatingambozvibvumiri uye hatingambozvigamuchiri. But tsano vaitorakidza kuti munhu wavo vainge vachimuda zvekuti vakabva vatondibloka. Mangwana acho makuseni pandakamuka ndichitaura navo vakabva vandibloka, vakabva vati my decision is my decision, my decision it is final. Ndikatona munhu atondibloka zvekare. Nemunin'ina wangu akabva ati ainge ablokiwa zvekare natsano, vakati kana musingadi munhu wangu zvinoreva kuti tava kutofanira kuti tinge tichitocheka ukama. Vakati ivo sezvo vari munhurume vanokwanisa kuti kunyange vakatibvisa muupenyu hwavo kavanenge vari nemudzimai wavo iye uyo wavainge vachiti vanobuda nemwoyo wavo wose, vanobva vatotanga dzinza ravo, then dzinza ravo rotokura. Mashoko ekuti akatirwadza. Saka munin'ina akazoti odzoka kumusha akabva azoti sisi tadi tasangana kumba. Saka ndakabva ndazosimuka uko kwandinogara nemurume wangu because kwandakaroorwa nekumusha kwedu patori nekamufambo. Ndokubva ndazoenda kweya ndikabva ndazonosangana nemunin'ina wangu. Saka nyaya yainge irimo mudariro ndiyo nyaya iyoyo yekuti hanzvadzi yedu ainge asarudza kuti ange achiroora mukadzi mukuru kwaari, mukadzi watainge tisingadi. Ipapo taitotarisira kutoti paChristmas iyoyo aifanira kuti ange achiuya because ainge akaudza muchembere kuti ndiri munzira ndiri kuuya, ndikuda kuuya kuzoroora, ndikuda kuuya kuzokurakidzai muroora wenyu, zvimwe kuda nezvimari zvandiinazvo munobva mazondibatsira kuti ndinge ndichinoroora mukadzi wangu. Muchembere vaingoseka zvavo vachiti haasi mashura here awa. Saka ivo ameno kuti vakazoronga sei nemudzimai wake because havana kuzotombosvika kumba, vakabva vazongodarikira ndokubva vatoenda kumusha kwemukadzi. Tikabva tatoona kutoti hanzvadzi yedu ainge atova pama1, ainge ava pakutoshandiswa nemukadzi uyu. Saka munin'ina wangu ndiye akabva azouya manje neidea yekuti tinge tichigadzira hanzvadzi yedu kuti ange achiita rombe. Akati vakadzi vekuJoni ndinovaziva sisi, vakadzi vekuJoni havafi vakagara pano pekuti panenge pasina mari. Saka sisi kuti nyaya iyi tinge tichihwina tikufanira kuti tinge tichitsvaka munhu anotibatsira obva agadzira iyi hanzvadzi yedu, then kana akaita rombe iye mukadzi uyu anobva azosimuka obva aenda. Zvekare izvi zvinozokonzeresa kuti vakadzi vemuJoni vasada kujola naye nekuti munin'ina ainge achiti ndo zvinongoita vakadzi vekuJoni, vanongoti panenge pasina mari vanobva vangosimuka vobva vaenda. Ndakabva ndati aiwa hapana hapo problem munin'ina, saka wati toenda kupi? Saka iye ainge achiti ainge akataura neumwe mukadzi uyo waainge akasangana naye mubhazi achiuyawo kunoku kuZimu, ende ainge akati manje mukadzi wacho akati inini ndichakutangai. Saka takamirira tichamirira uye akabva azotombodhileya kuti ange achidzokera kuSouth Africa. Zvino akazotumidzirwa meseji nemukadzi uya, mukadzi uya achiti foni yangu yainge ichiramba nekuti yainge yakalokewa network. Akati ndazoenda nayo kuvakomana vazoiflasha.
saka vakabva vazotanga kutaura, then akabva azotumidzirwa manumbers aya awo ainge akanzi ndichakutumidzirai manumbers, zvichinzi kwedu kuno kune umwe munhu anobatsira anozvigona izvozvo, anonyanya kugona minamato iyoyo yefuratidzo. Takabva tazotaura nemunhu uya ndokubva tazoenda, but munhu uya akabva ati ini kana ari semasikati ndinowanzo kushanda ndichishandisa chivanhu, then usiku paya ndinowanzo kuzoshandisa chiprofita, handizivi kana makasununguka. Tikabva tati hapana kana dambudziko, ndokubva tazosimuka paya. Tainge tiri inini nevamwe mukoma, then munin'ina wangu namama, ndokubva taenda kuya. Takasvika kuya ndokubva tagarapo pamba pemurume uya. Takagarapo pamba pemurume uyu kwemazuva anokwana iwo kuita 8 tigerepo tichingobatsirwa tichingoshandirwa. Saka takabva tazonzi taifanira kuti tinge tichiita munamato tose. Takabva tapiwa munamato wekuti taifanira kuti tinge tichigeza nawo. Takabva tazogeza nemunamato uya. Umwe neumwe apo paainge achigeza ainge achitaura zita ravo bhudhi. Saka bhudhi variko kwavainge vari kumusha kwemukadzi wavo vakabva vazongonzwa zvichivati darika uchinoona mubereki wako, ende yainge iri nyaya yekuti tainge takavaitira munamato uya. Saka vakabva vazodarika nemudzimai wavo, isuwo tikabva tanyepedzera sekunge tainge tatomufarira muroora. Saka bhudhi vamwe avo vatakaenda navo tichida kuenda kunogadzira hanzvadzi yangu uyu, vakabva vazokumbira mukoma ava vari kujoni bhande ravo. Vakabva vati tarirawo kuti bhande rangu rasakara sei, chindiparako iwe, handiti muri vejoni here? Kana mukangosvika ikoko unongotenga rimwe. Saka vakabva vatora bhande riya, but havana kuzorisunga bhande iroro. Vakabva vazonorigamuchidza kuna muchembere nekuti takanzi panodiwa chinhu chekuti tinokwanisa kumusunga. Saka tikabva taona kuti bhande ndo rainge riri easy. Then akabva azondipa, akandipa $2. Ndinorangarira musi wacho kwainge kuchipisa. Akabva ati sisi madii matenga crate remadrink. Ndokubva ndatora mari iya ndikabva ndachikwerera muhomwe. Zvekare akapa munin'ina wangu mari, akapa zvekare namukoma mari. Saka mari dzose idzodzo taingoita tichingonodzipa amai vachingodzigadzika parutivi. Akazoti asimuka mukomana nemudzimai wake vodzokera kujoni, ndopatikabva tazotora zvinhu zviya tikabva tatevedzera zvose izvo zvatainge takaudzwa namadzibaba vaya. Ndokubva tatora mari dziya tikabva tatora bhande tikabva tasunga bhande. Takati tapedza kusunga bhande riya ndokubva tazokanda bhande riya muplastic. Nanhasi uno zvinhu izvi zvirimo mubedroom maamai. Saka tainge tichitarisira kuti kudzokera kwaainge achazoita kujoni nekuzoomerwa neupenyu, mudzimai wake ainge achazomuramba, ainge achazorambwa nemudzimai wake. But nanhasi mukoma 3 years later vanhu ava vachigere vose. Saka ini zvava kutondipa stress, because last time ndakataura nemunin'ina akati aiwa kuno kumukoma vari kutambudzika, rangova rombe rinongodzungaira nenyika. Saka ndakabva ndati kumunin'ina tadii tasunungura, because inini handigoni like kuita grudge nemunhu, kungoramba tichingoti grudge waya. Ndiye nchida kungoti zvinhu zvinge zvichizonzi zvine pazvinogumira. Saka munin'ina wangu ari kungoti no, tiri kufanira kuti tinge tichipedzisa nyaya iyi yatakatanga. Ndikamuti saka tichaipedzisa sei? Akati iye saidi rake kuti ati nyaya iyoyo yazosvika pakupera hunge ivo bhudhi vazorambwa rafu nemukadzi uyu wavagere naye. But ini nemukoma ndinonzwa kuti munyama dzangu handisisina kana energy, but ivo amainini vanongoramba vachingoti tiri kufanira kuti tinge tichipedzisa basa iri ratakatanga. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vatete avo. Zvakangoma hazvo veduwe. Apa hanzi kwacho kwatakaenda nganga yacho iyo inoti kana ikagadzira miko dzacho dzinongogona kusunungurwa nayo nganga yacho iyoyo. Zvakangoma hazvo veduwe.